Zakwana. Chisa mbama chisa. Ayu waka speech ndoya ndawea kuzoita pano. Notenda amai makwazi sana kutenda. Baba wedu Tsvangirai na amai. Tinokutendai. Ndibvumidzewo tese. Tiite a minute of silence. Timbosumuka tirangarire. Vese vakaurawa kubva muna 1999. Vese vakaabdaktwa kubva muna 99. Vese vasati vawanikwa vanadzamara. Those who have gone missing. Vasinga rarami rinopisa muZimbabwe. Vakarepa, vakatotswa. Madzimai who have been violated and madzimai akatambudzwa. Ngatitei a minute of silence. Kurangarirawo even magamba edu. Vana Dr. Richard Morgan Tsvangirai. Magamba akatifira. Magamba akaunza shanduko. Our minute of silence. Maita basa, chisa mbama chisa. Gatruere maoko magamba ese iwayo. Nokutendai, ma vice president zeda aripano. Nokutendai, leadership yedio seripano. Asire gandire mekete zakatendeka. Let me honor specially our father and mother, President Baba Vamtasa, Vajinja Munganzwisisi Kutiseva Kakosha, Makore Twende Apura, Munom, Apopawaka Gara, Karikatende Kadikidik, Do Mataka Tangira Kutungiza Gwenyare Shanduko, Do Mataka Tangira Nyaya Yokuti Takuda Change Munika Muno. Vatsvangirai vakatungamirira isu tiri kumayouth mushure mokunge vamugabe tasangana navo kustate house tiri mastudent nana mukomasikala vakatiti vakomanai muri kunetsa kuinvest nekumacolleges muri kudei tikati isusu tirikungoda mabhonzo nesupu yakakora hatina basa nezvimwe zvesimba hatina basa nazvo zvikanzi maakufarisa. Mari tinoiwana kupi ndigushungo. Tikati mari ngaipuwe ibve kuDRC kwamakaendesa kumasoja. Zvikanzi budai muno maakutaura politics. Munozvizira kupi zvekuDRC. Taakubuda imomo takanzi tisaita kana interview pa State House. Vasikala muchiri kuiziva nyaya. Sikala ndobva aita interview nemajournalist ipapo. Maroverwa atakaitwa ana kunaka. Saka zvasikala zvokuda kukonzeresa hazvina kutanga nhasi. Unoda kungogara achikonzeresa saro. Ndozvaakaita ipapo. Kubva ipapo takabva tatanga nyaya yedemocratic change. Vazhinji havanzwisisi kuti democratic change chii. Ours is a national democratic revolution. But the national democratic revolution ine mafezi akasiyana siyana. Phase yokutanga was the liberation consensus. Yokuti ngati liberate nyika kubva muutapwa werotation regime. Phase yechipiri was actually what we have been pushing, the democratization consensus.